Masquerade Simri Zimbabwe, welcome to our channel. Zim Confessions and Deep Secrets. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasimri Zimbabwe utakwigirainyaya ye ndege yaka dona ye company nonzi RioZim yaka dona kumashava ichi baku harare ichi na kushavani kuno collect ama diamonds. Mri Zimbabwe nyeno ruwaza nyeno sirisa ndege yanga kata kura on 6 and the moon wesa ngari momo akashaika and we mashingo fire brigade baka woni kwa chikolikta ma body parts vano ngari mndege yi ndi zukutora vishinzi ndege yi ningi yaka explode painge iri mudenga irunzi kasuka pasi vano atofa kari wipani eyewitness ataura achiti zonizo ndege yi yakatanga omega sound ichiri mudenga shinzi pakaitika accident kuma 8 makusen kwanga kune mist sazurunzi ndege yi paisi isati ya dona yakatanga kuto meka noise iri mudenga ndesho kutora shinzi apana akwanza survivor mandege izunusanga mundege omayo ismamuni zakari the owner where one of my owners RioZim angari mumundege mune Zimbabwe nyeno rwadza nyeno siririsa tichingoti pane vanhu vese vakashaikirwa noupenyu ndavazorore murugare mune Zimbabwe nyeno rwadza nyeno siririsa tudzo zvandonyata takwigira muzvara nhasi tudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.